Just imagine panguva yavo uri upenyu hwako huri upside down. Dzimwe dzenguva watambira meseji kubva kuchipatara uchiti maresults abuda, wabatwa nechirwere chinotyisa, kana kuti warambana nemudikanwa wako, kana kuti someone waunofarira akubetreya, akuita stab on your back, then mumwe munhu anouya kubva ati nyarara hako iva nekutenda. Zvakanaka hazvo kuti munhu ave nekutenda, but kutenda nereality zvinhu two zvakasiyana. Nekuti kutenda hakudzivise zviri paground, asi kutenda kwakamira kwakadai. Kutenda kuti ukatarisa zvinhu zviri paground, zviri pareality, even zvisinga make sense, asi iwe unoramba wakaenda nedirection yekutenda. Ikoko ndokunonzi kutenda, ndo inonzi faith. Muna 2026 unowu tiri kurarama munguva yekuti bhaibheri riri pese pese. We can search even mumafoni edu painternet tichiwana information zviri nyore. Tinogona kutoona mhari dziri kuitwa kune imwe nyika, kune imwe chechi kure, through our phones, through our laptops. Tine madigital commentaries ekuti aitoda makore mazhinji wabatanidza kuti ave mafingertips edu, but right now tinawo at our disposal. Tikazvitarisa tisu tine generation ine information yese pamusoro pekarekta yaMwari kupfuura mageneration ose. Asi pachokwadi tine kutenda kushomasa. Tikatarisa isu nemaIsraelites tiri opposite. MaIsraelites vaive nelittle information but isusu kutenda kwavo kwakazungudza nyika zhinji. Moses akatsomwa naFarao nehondo yake. Moses haana kuita podcast kana kuita anything. Akangovimba nelittle information yaanga ainayo towards Mwari. Akairelaya kuvana veIsraeri. Vakava nekutenda, vakamira, Mwari akavarwira. Unlike isusu, tine history throughout the Bible. Tine testimony yekumuka kwaKristu. Even modern day testimony. But hatitrust Mwari. Zvekutotadza kumupa ramangwana redu. Vamwe vanoti dai ndakaona shongwe yemoto, kana kupatsana kwegungwa, kana kuona Jesu achisvinudza mapofu, dai ndakabhiliva. But munomboziva here kuti zviratidzo hazvishande kana mwoyo wakaoma. Rangarirai mapriest akaona Jesu achirapa varwere, achisvinudza mapofu, achidzinga mweya yakaipa, achidzidzisa neauthority, but still vakadhimanda another sign kuti vaone kuti mwana waMwari here. Izvi zvakaita kuti Jesu ature befu, not because akagumbuka, but nekurwadziwa kuti hapana chingaitwa kunze kwemwoyo chingapinda mumwoyo kana munhu wacho akazarira mwoyo wake nemukati. Saka chakakosha ndechimiro chemwoyo wedu, kwete umboo. Nyaya iripo hakusi kusatenda nekuda kwekushaya zivo, but kana ari sesu mageneration edu kuwandisa kwezivo. Tikatarisa kuti mazuva ano mumwe anogona kududza bhaibheri, mumwe ouya achirwisawo, kukakavadzana kwowanda nekupikisana nekuda kweshoko raMwari. Uko social media inouya nezvayo zvenhema. Saka unosvika pakuzvibvunza kuti ndichabhiliva muna Mwari here? Jesu aizviziva izvi, and he addressed this situation kuna John 20:29. Inoti Jesu akati kwaari, Thomas, watenda nekuti wandiona, vakaropafadzwa vanotenda kunyangwe vasina kuona. Panapa hapasi kutaurwa fudza rinongotevera ngo ndakutenda, but munhu anoona umboo mushoko raMwari nezvipupuriro uye nekushanda kwemweya mutsvene. Chekutanga, faith haisi feeling. Nekuti faith ikava mafeeling, then panochinja maemotions edu, kutenda uku kwacho kunobva kwatochinjawo. So faith isarudzo, kunzwa kuda kutevera nekuvimba naMwari. Zviya zvekuti even mafeelings panoita down, faith inoramba iripo. Haufaniri kufila kuti Mwari anondida, but unoziva kuti Mwari anokuda. Haufaniri kufila kuti Mwari is around, but unotoziva kuti Mwari is around. Memory verse yechidzidzo chachino rinotiudza exactly about faith. Kuna Hebrews chapter 11 verse 1. Zvino kutenda ndirwo rusimbiro rwezvinhu zvatinotarira, umboo hwezvatisingaoni. Muri kuona here kuti faith haigadzire zvinhu paground, but faith inoratidza zviri paground. For example, handisati ndamboona Mwari nekarekta yaMwari, but zvandinoverenga mubhaibheri nehistory yezvakaitika muupenyu hwangu, umboo hwekuti Mwari variko vanotrustika. Izvi zvinonongedza directly pane zvakataurwa naPaul kuna Ephesians 8, nokuti makaponeswa nenyasha nokutenda,
zvino zvisingabvi kwamuri asi chipo chaMwari. So nyasha ndidzo dzinotanga dzatinowana mahara kubva kuna Mwari. So nyasha ndidzo dzinotangisa kuti faith ivepo. But panapa tinoona Jesu achitaura something chinoita sechisina musoro kuna Matthew 17:20 inoti iyo akati kwavari, nemhaka yokutenda kwenyu kuduku, nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana muno kutenda kwakaita setsanga yemastadi, mungati gomo iri, ibva pano uende ukoko, ringaenda, hakuna chinhu chingakukundai. Tarisai muone katsanga kemastadi kadiki zvokuti kanonetsa kuona neziso. So Jesu ari kuti haisi nyaya yekukura kutenda segomo, but kutenda kuri genuine. Secondly, tsanga yemastadi hairambi yakadaro. Inodyarwa, yobuda, yokura kuita zimuti rihombe. Zvorevei? Kutenda kwako kunotanga kuri kudiki, kunokura kuita kuita muti muhombe kana uchidiridzirwa nemunamato inopindurwa. Paunobuda mukutenda, then Mwari vanokudzosa. Ngatitarisei reality. Kutenda nedoubt zvinogona kugarisana mumwoyo memunhu, zvese zviri zviviri. Chimbotarirai murume akauya nemwana airwara kuna Jesu. Akasvika akati, Mwari ndinobhirivha, but ndibatsirei pakusatenda kwangu. Murume uyu akapa struggle yake kuna Jesu kuti amubatsire. Ndoda kuti mubate musiyano uyu. Pane doubt inokuita kuti uswedere pedyo naMwari. Kana ukaiturira doubt yacho mumaoko maMwari. This is different nedoubt inokuisa kure naMwari. Wekutanga anounza mubvunzo nezvaasiri kunzwisisa kuna Mwari. Doubt yake anounza kuna Mwari. Mumwe anotora doubt yose exclusive kubva kuna Mwari. Ukagara nemadoubts ako mumunhu, ukasamaunza kuna Mwari, anokura. But ukamaunza kuna Mwari, anofa madoubt iwayo. Tingamadzora sei madoubts aya? Uye kuti kutenda kwedu kungakura sei? Kutenda kunokura kubudikidza nekunzwa shoko raMwari. Saka shoko raMwari kunofanira kuva foundation yezvese zvaunobhiliva. Paunoverenga shoko raMwari everyday, hausi kungowana information chete, but uri kunzwa inzwirani raMwari, kuziva character yaMwari nekunzwa mapromises aMwari. Uye unotonzwawo mashandiro akaita Mwari throughout the history. Zvave kureva kuti uri kusimbisa kutenda kwako mune something outside yourself. So now mave kunzwisisa kuti sei faith isiri nemafeelings. Mave kunzwisisa zvekare kuti kutenda nedoubt zvinogona kugarisana, uye kutenda kunofanirwa kukura. So ngatitarisei kuti in real life zvinoraramika sei. Mukadzi muKenanite was an alien pakuti awane rubatsiro rwaJesu. But mwanasikana wake airwara, akakumbira Jesu kuti amubatsire. Asi first Jesu akapindura zviri hasha. Instead kuti mukadzi uyu aende, akati iye kunyangwe nembwa dzinodyawo mafufu adonha patafura, uye mafufu adonha patafura yenyu akakosha kupfuura a full table yandingawana somewhere else. Jesu akamupindura akati kutenda kwako kwakakura. Why? Mukadzi uyu haana kutarisa kuforeka kwake kana social status kuti asvike kuna Jesu. Ndokunzi kutenda, faith ikoko. Ndo zvazvinoita mulife. Kutenda kwacho hakusi perfect, but the desperation yaunofila, even zvichiincluda kunyadziswa kuti usvike kuna Jesu, faith iyoyo yakanaka. Then toenda pafaith number 2. Yaiva a centurion soldier. Musoja uyu aiziva simba riri pamanzi, voice of authority. Iye aita akataura masubordinates ake aiteerera. Saka aiziva kuti Jesu akataura everything zvaifamba. Aiziva kuti hapana need yekusvika panzvimbo, only inzwi was sufficient kupodza murwere. Musoja aikumbira kuti Jesu apodze subordinate yake yainge ichirwara. Nekunge nekudaro Jesu akanzwa munyengetero wakadai uyu, nekuti ainge asati ambosangana this type of faith. Kudzika kwekutenda kwako kuri directly linked nekunzwisisa kwako simba raJesu. So tozviapply same life medu. Usamirira maconditions kuti ave perfect kuti uratidze kutenda. Usamirire mafeelings kuti unzwe kuti yakwana nguva, but tanga nawo nekuti voice raJesu is sufficient panguva iyoyo. Paunogara uchiverenga shoko raMwari everyday, uri kuzviisa paposition yekunzwa inzwi raMwari. By so doing, faith yako inenge ichikwenenzverwa semvura inenge ichiyerera murwizi zviya,
inopolisha matombo kusvika aita smooth. Zviri nyoro-nyoro, mbichana-mbichana but zviri so powerful. Ndosaka kukura pashoko only needs daily reading yeshoko, but remember kuti intention inova yekuziva Mwari, uye kuti Mwari ataure kwatiri. Then tine kutenda kwaJesu. Shoko raMwari rinotiudza kuti mumazuva ekupedzisira kuchange kuine vatendi, remnant church, vachange vaine kutenda, vachichengeta mirayiro waMwari nekupupura kwaJesu. Notisi iye zvanzi kutenda kwaJesu, noti kutenda muna Jesu. Tinokuwana papi kutenda kwaJesu? Mubindi reGetsemani. Akatarisa nerufu ari ega. Jesu akakumbira Baba kuti kana zvichibvira mukombe upfuure. Pakakosha ndepekuti kusava kuda kwake asi kuda kwaBaba. Kutenda uku kunotiudza kuti mukurarama zvizhinji zvinorwadza, even kusvika pakutouraya, but wakatarisana nazvo zvakadai ndipo panoda kuvimba nenzira dzaMwari, kunyange mwoyo nepfungwa uchida kutiza, uramba wakamira nani naJesu Kristu. Zvinobva zvatisvitsa kuna Hebrews chapter 11 verse 16. Inoti kana kusina kutenda hazvibviri kumufadza, nokuti unouya kuna Mwari unofanira kutenda iye uripo, uye kuti unopa vanotsvaka mubayiro wavo. So ndo lesson ranga riripo zuva ranhasi resvondo rino.